Mari Baba, Jone mi Baba, Mari Baba, Makati muri Zimbabwe vakomana vai vadzoka zvekare. We thank you very much for waiting for us patiently. Aiwa zvatakamirira zviye zvazoita vamusonza sanganai nevanhu. Chabhondoka vaparidzi vevhangeri 2019 album rapera kuitwa. Mazuva mashoma anotera tichazenge tichiriloncha zviri pamutemo, saka rambai makamirira sekumirira kwamakaita. Mazuva mashoma nanaiwa tichange takunzwa zvitsva kubva kuvakomana ivavava. Sanganai naproducer wedu Vamakumbe. Aiwa zvazoita hatazoripedza. Tinokutendai nekumirira. Hatisati takarigarira album nokuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana zvinosanganisirawo kuenda kumagetsi nezvimwe zvakadaro. Asi tinovimba kuti muchagamuchira album ravo zvakanaka nekuti vaimba nemwoyo wese, uyewo tagadzira muchakulanza zvekuti tinovimba kuti muchatamba mugotyoka makumbo. Bye bye. Haka! Haka!